right zvatanga manje mhuri yezimbabwe. Panapa tiri kuona Daniel Garwe haasi kudzora tsvimbo. Hey. Varume ava ameno tikudheerera, but inini nyaya yakuitika manje handichazive kuti ari padenga pomwe ndiani, Daniel Garwe kana kuti Blessed Geza wacho, because zvimwe zvacho zvivindi zvekuda kufadza mutengi. Pakaipa vari kusaizana ndo nyaya iri panapa. So nyaya iri kubuda yakadai so. Minister of Local Government and Public Works Daniel Garwe says the party will soon act decisively against war veteran Blessing Geza's master. He did not say who the master was, but there are two powerful factions in ZANU-PF. He told civil servants and ZANU-PF supporters gathering at Masvingo Poly yesterday that Geza, who last week attacked Mnangagwa over corruption allegations, is being controlled by a master and he is going to be jailed over corruption. Garwe hailed American President Donald Trump for planning to send 504 Zimbabweans illegally staying in the USA back. He said it was good for these Zimbabweans because they were the ones who tagged Mnangagwa on social media. Unozonyadzonzwa pfungwa dzacho kanzwa munhu achitotaura so achingotaura so kuti zviright zvatoitwa mafamilies manganaro kaafectika. Nyika yeZimbabwe iri kurarama nemadiasporians, especially panyaya yemari. Ukatarisa economy yakatobatwa navanhu vari kudiaspora, wobva watanzi Trump akagona kuvadzosa because vanhu ivo vari kunzi vari kuataka Mnangagwa on social media. Pane umwe wakaona achiataka Mnangagwa on social media nemazimbabweans chiko imi. There is difference between kucriticize nekuataka munhu. Hakusi kuataka, kupindura zvinhu zvinenge zviripo. Like imimi already zvakaitika zvemuchinda weya uko achiti ndakainventa mota, ndakagadzira mota, ndakadidi papa imimi. Makazviona mese imimi. That guy apedza kutaura izvozvo vabuda zvinzi mota yakainventwa kuChina. Vanhu vochuya vakomenda, vanhu votanga kugoogle kuti aiwa iyi mota yakainventwa musi wakati, mota vaataka chiipa. Kana motanga po vanhu votanga kuti aiwa kakoiwa ungaenda unonyebera president. Ka president aro achadona, vanhu vari surrounded vari kuningina vanhu veta information kuti vaudze president kuti this is true, this is not true, muri kupi. Ndo nyaya inenge iripo. Uyo akutobuda kutoti aiwa vanhu ivavo vatogonekwa vadzoka. Akomanaka ina mimi muchiti muriwo matongera munoita muchicelebrate tumwe munhu ari kusafa, asangana nedambudziko rakadai apfidziswa, wotocelebrate kuti zviri right ngaadzoke kuZimbabwe. Tingatotiwo mangwana ukatonzi uri kuya paballot paper ungavhotirawo nepfungwa dzakadaro. Amanaka pakashata. Anyway, inini nyaya iri panapa ndoenda ngoti ndingoonesana nemi nyaya yavari kuataka Geza. Vari kuti Blessing Geza uyu ana master wake anenge ari kumutuma, saka hanzi tichazodhila namaster wacho. Asi master wacho ndiani atichazoona, because isu so far tikuziva kuti kune mabhuru maviri muZANU-PF ndo vega kavatotoziva vari kutaurirana. Mazita atichataure munotokwanisa kutondudzawo ndanani, but imi muwaziva mabhuru mairi ndo atongoziva ari mudanga ravo reZANU-PF. Inini panapa ndatopedza ndakadai so. Ndichasiya namba kune vanoda kusenda ari maaudios vachindizivisa about anything that is happening in the country, or une something chokuda kukomenda on. Namba ndichangosiya pa screen. Kana mchinga mapedza kulike this one, ngatisangane mu comment section. Hello, Morisei pano pa Quillian TV. Morisei. Ini hangu semaonero angu. Shona inoti kukwira gomo upoterera. Saka kana imimi muchida kukwira gomo racho chinombori chiko. Gomo racho ndiro ZANU-PF. Handitika. Saka kana muchida kurikwira kuti mugone kuritsika, hamumhanyiri kungoenda straight kwamuri kuenda. Hamuri kusviki. Saka vakuru vakati kukwira gomo hudi upoterera. Izvezvi tichipururidzira general kuti general pindai, general uyu wakaipa, general Mnangagwa hatichamuda. Tinenge tichiziva kuti we are weakening ZANU-PF from within. Saka tikauya isu tese nomuwandiro watakaita uyu, tinoziziva kuti tiri opposition, hatiidi ZANU-PF. Asizve patiriko zvino pari kuda unity. Unity yedu inenge yakanangana nokuti Mnangagwa ngaabve. Kureva kuti tiri kuwedzera step takakwira pamusoro pegomo. Andivazvona. Asi kana tikaregedza kudaro tikatanga kuti aiwa kwete ZANU yacho yose ngaibve, kureva kuti tinoisa inonzi confusion.
nokuti ndiri kunzwa vanhu tiri kuchiziva kuti ZANU yakaipa, but what is our main goal now? Our main goal is to remove Mnangagwa. Kana Mnangagwa achinge abva kuriwa kuti tinoenda kakuma elections a2028, then we can remove ZANU-PF. But kana Mnangagwa akasabva current, ndiye ari kudaidzira ka 2030 2028 vanhu vorega kuvhota. Handiti mazvona. Saka isusu tese ngatikondemei nhau yokuti 2030 ndiko kuti tigone kuripoterera gomo iri, ndokuti tigone kurikwira. Because vanhu vari panapa pane maaudio andiri kuteerera hangu, ndiri kuzvinzwawo, tiri kuramba takatsikirira nhau yokuvenga ZANU-PF yose, and zvitori right nokuti tinoziva kuti ZANU-PF yakaora kare. But pasituation yatinayo current iri kuda kuti wacho weZANU, wacho weCCC, waadvocate Chamisa, we grab hands tokwira gomo iri toripoterera kusvika titsike pamusoro paro. Tinenge tichiziva kuti we are winning our battles. But kana tikasadaro tikatanga kuisa confusion yokuti tingavadii vanhu ivava vakadii, hatina imwe way yatingashandisa kurikwira gomo iri kana pasina vari kubva mukati maro kuzotibatsira kutiratidza nzira kuti rinokwirwa sei. I think shona yangu muri kunyatsoinzwisisa, because iyo kuti isusu tinotanga kuti tinokondema Mnangagwa wacho touya toda kuti general chakadai vanhu veZANU chakadai. Those people who are in ZANU today ndo vari kutoda kutotibatsira kutobvisa Mnangagwa. Our main aim is Mnangagwa, our main enemy is Mnangagwa. Saka nhau yedu ngaive ine unity mukati, yosiya zvokuti ZANU vazoba mazidhara iwa yamawovheti ndo akazodai aiwa kwete. Masiyei madhara aya. Isusu nhau yedu as we are talking current ndeyekuti Mnangagwa must go. Mnangagwa ndiye wanyaya kushatira vanhu, washatira vanhu. Uyu watishatira uyu, he must go. Kana tichinge tapedza ipapo kureva kuti we are on a mission yokuramba tichikwirana negomo iri kusvika tagona kusvika pamusoro. Kureva kuti pano umwe ari kupinda, iye ari kupinda nemaitiro ake achaita. Watozwa kuti futi kana amaita maitiro awo tiri kuenda pamavhota apa, andiwazvona already zvinhu zvinenge vanhu vanenge vava nedivision, vanhu vanenge vasisina unity vadidi, we can vote and we can remove him. Chatisingade nderiri gwere riri kuda kurambidza kuti vanhu vavhote 2028 nokuziva kuti iyo temu yake inenge yakwana and hapachina anomuvhotera. Izvozvo ngaive iyo story yedu yatinoramba tichitaura pamaindaneti apa, ndiko kuti tigone kuwina nawe. Tikatanga kushare madifferent views okutovengana, kutoradza kutoti takaparadzana, zvinhu zvacho ndinoona sokuti zvinotiomera. Because kutaura chokwadi isu veopposition tega, pasina army, pasina chii vanotibatsira, hatina patine mabrains okuti tinoenda kunobvisa ZANU-PF. Hapana, ichocho ndo chokwadi chakaperera. Kuvaudza kuti vakomana tipei zvombo tipinde tibvisei semarwiro avakaita chimurenga, hapana kana umwe anozvitaura. Iyesu acho maZimbabwe tinenge tichingotiza tichingoenda mhiri kwemakungwa, whatever the case it is, kuti tinge tiri paground facing the real problem yatiinayo, hatizvikwanisi, hatizvigoni. That is zvatiri isu maZimbabwe. Saka so far kana tikabatana nana general tikabatana tobvisa mhuka inonzi Mnangagwa iyi, then we are heading towards a better Zimbabwe. Andiwazvona toziva kuti 2028 vanhu vanovhota and we are going there. But manje kana tikada kutanga kuva neconfusion among us, ipapo zvichauya zvoita kuti umwe auya atiwedzere confusion, zvobva zvadhakwa.